So I remember one time ndakaenda kuchechi kwandiri kupinda izvezvi ndichibva ndasvika vakabva vanditi ndakasvika it was their day yepractice because munhu aida music ndakati ndikandimbonoona practice yavo because kunoimbwa kuchechi. Saka ndasvika ndobva vandibvunza bishop wacho akati ndaona nhasi wauya kuchechi. Ndikati no, ndauya kuzoona practice yenyu. Zvikanzi asi unoimba? Ndikati yes. Zvikanzi unoimba chii? Ndikati ndinongoimbawo gospel. Zvikanzi alright, handida kuzokunzwa uchiimba. Then pavakazondidedza ndichiimba ipapo they were shocked pachinzwa voice because vanofunga kuti munhu akagara haagone kuricha mangu manotes. Saka vakatoshokana vakati ndauda kuti tese uye kuchechi kunoko. Saka ini semunhu angagara aine passion manegatives anga akawandisa ndichipinda music, but ndaingoti I know because I remember one time ndichiberekwa mai vangu vakarota upedze kuti no, mwana uyu muchengete achakuchengeta mangwana. So izvozvo ndakangozvisa mwoyo mangu kuti kana nyangwe zvikandiremera sei upedzo dzinondipa simba rekuramba ndichita zvandinoita because ndoziva kuti one day zvichabudirira.